uchene zvako. Aiwa mutupo chinyiko. Shava. Chera mkonde. Ndizvozvo. Aiwa ratambanuka kunamboipa. Handitika. Chiko chadzudza. Tauya nemapatai. Zvadzudza. Zvadzudza. Svetako. Tichadzudza chera nawe shava iwe. Chadzudza dzimba mbuya. Dzimba. Dzimba ari kudzudza. Dziri kutitambudza. Wadi kumusudadza rushambo wetsvimboyo. Zvekusaziva kambuya. Aiwa hapana chinodzudza. Handitika. Hapana chinodzudza. Ina uduku iyoyo. Nokuti kana pari panhau dzomudzimba ndokumushando kwangu ikoko. Naika. Chekutanga ndechekuti murandarume akambenga akaenda. Handitika. Aenda ndokudzoka murandarume. Saka tauda kuti zvadzoka adzoke zvachose. Ari kumboenda achimbodzoka achimboenda achidzoka. Akufana kutsudzumara panzvimbo imwe chete. Saka chiri kudiwa panhau yechumbo wake. Chinoitika ndechekuti usatarise kuti anzi wechumbo aenda. Iwewe dzimweni dzenhambwe panyama pako panogona kunge iwe ndiwe unotori nemhepo inenge igere pauri kudzinga wechumbo. Usingatonjereke kuti pauri panenge paine mhepo. Saka chokutanga chinodiwa. Panoda kuti woita mhiko kana paine mhepo yawo kaiswa iwe dzimweni dzinambonekera mukati medzinza kwako. Wodzorera mhepo iyi kwayakabva unga mwoyo wechikwambo unenge wakagadzwa. Wodzorera kwawakabva mhepo iyi yadzorerwa iyi iwe osara wochena uchizosukurudzwa mukati memadzizi. Saka chokutanga chiripo kutanga taita mhiko yedu yekuti murume uyu ngaadzikame nekubvisa mhepo ekutadza kuti murume uyu adzikame. Dzimweni dzenhambwe munosara motaiva takatsvuka takadini. Iwe chiso chako chiri chemurandarume anotore nechiso chanenge achiona murandarume wako. Nhasi unoona chinenge chakutuma kuti akutize. Saka chekutanga tabvisa bvuri iroro. Tabvisa bvuri iroro uchasukurudzwa mukati memadziva. Wasukurudzwa mukati memadziva tozokupa kati wokukanda mupoto kana imizaya. Aiwa ndinotenda. Uye pane nyora, panozoda nyora. Nyora dzemba yakondo. Kondo inogara yega mukati medumba rayo rimwe chete. Nekuti wofana kuti azive kuti uyu ndiyo haranga yangu achienda pasi petsoka dzako. Saka chokutanga kuridza nemhiko sezvizvi. Sadizvo. Ichokwadi. Semhiko yako yawanyora imzaya. Uriona. Nekuti kana ndakutotamba nemucheka mutsvuku uyu kauyu andite zvokutamba changu kuridza mzaya ndiri kupanzwa. Ichokwadi. Wese ari kufambidzana naye kuti aparadzane vanhu. Sono mchembere. Ndiyo na adobaya musambova wakati kuparadzanisa vanhu. Mucheka mutsvuku ndeyengondo mzaya ndewaridzwa. Asi zvese zvaonekwa wanyora pamucheka uyu mutsvuku uyu zvese zvinodidi? Zvinozadziswa. Handiti waridzwa. Wogara zvakanaka mukati medumba rako. Pamwe pacho munotaurisa vanhu veharanga. Pamwe ari kutiza pamwe wawata chera nachera. Atitaure. Ana shava munenge muchitaurisa imimi. Muchidzinga vetsvimbo muchiti aiva togona kuzvichengeta. Muchidzudzana yani. Zvinoitika izvozvo. Saka kana ndakubatsira kutaurisa kwete pakagari pang'ono. Kwete kutaurisa atiri munhu anotaurisa mukati medumba. Wetsvimbo aishishiri. Ukataruzha unotiza mzaya. Saka unofana kutodzika mapate zvawo kuti uitowo munhu kona kuti kuitira kuti kana pane dzimwe mhepo kana mhaka dzakaparwa mukati medzi dzako dzakuita kupumidzana ndo dzatakusunga idzi kudzosera zvakesari kuna kesari kana aine vamwe vanhu vanga vachifambidzana navo vainda pamucheka mutsvuku kwako aparadzanisa zviro zvochika namadorokwati. Ndiyo mhiko iyi ndo yatinoti mhiko iyi yagogo manjenjenje. Iyi haipodzi mzaya ndopanzwa. Pane chese chawanyora chinozadziswa mzaya. Mhiko ndokudasa manje. Asi unofana zosukurudzwa zvigumire ipapa. Fana kuzoenda kumadziva wosukurudzwa. Nekuti unongoti wakuendera pano pagare pang'ono waita mhiko woenda wonosunzumara asi rawatumidzirwa rawapangidzirwa kuzimbochichikara kunopesa hauchapedzisa. Unofana kupedzisa dare rako zvinhu zvako zvofamba zvakanaka. Wogarawo zvakanaka newochumba wako mukati medumba. Tinotenda apa unofana kutodzikama. Unofana kuita munhu kwaye kudzikama chaiko kunatso kuti zvezvi ndatisho ndakuteerera ende pasi petsoka dzako. Peyese kwauri mzaya handitwa zvinzo. Ichokwadi. Akapakata ukwati ichi chigubhu ichi chandiri kugadzira ichi. Ndo chekuchukucha ichi uchitaura zvauri kuda ichi. Ndo chinonzi chigubhu ichi. Chauchishandisa. Saka chokutanga chauchaita mzaya wangu
Udzoka wena chikucha zvaita sei chikucha. Mira ndikusara ngudzinza. Bona zvaoneka apa. Ndo miko iyi. Ndo yatinoti back to sender. Ishi. Kunyangwa abirwa akashandisa ichi. Zviro zvake zvinodzoka. Ane wachumbo akaenda. Kana murume anga achiona chiso chisiri chaka. Achikuona kunge mumwe munhu womurume. Ukashandisa miko iyi zvakuti kuna akaisa miko yo pauri zvakudzokera kwaari. Iyi ndo miko iyi. Zvauchata muzaya pa miko iyi. Uchageza kwamazuva matatu. Kutanga pari nhasi. Nhasi unosvika mukati medumba kwako. Wagedza nesipo yako mazerera aya wapedza. Unotsvaka chiperi chagara chakatambanuka. Woisa mvura yako yakachena. Sandizvo. Wovhura miko yako iyi. Wodira kuti kamwe, piri, tatu, wovhara woisako. Kwakuchitanga kugeza uchipopotera zvakanyora pamiko yani? Pamiko yako. Miko ichageza kwamazuva matatu. Asi mvura ari mbhodhoro miko isazopedza ese. Chasiya shoma shoma nechokuzasuku. Zuva rechina kwakuenda panoparadzana nzira paya. Tukura maradzano dzechivanhu ndodzaunofanira kuenda. Chako kunongowa dombo mukati menzira uchifamba uchienda kwako kuti chini kunoputsa miko yako. Nokuti unosvika pamaradzano pasina dombo, wonhonga dombo rako worisa nechepakati penzira. Uchateketera mashoko, uchateketera pamiko yani? Pamiko yako. Wapedza uchatora miko yako kwakuiputsira pasi. Wosvipira mate, woridza tsamwa, uchibva ipapo usacheuke. Ukacheuka wakutocheukira mhepo dziya. Apa toti ufuratire mhepo dzipi? Dzesepa. Panzwisisa muzaya kuti panoshanda sebhodhoro iri. Aiwa ndipanzwa. Chigubhu ichi. Ukachukucha chawanotaura chino zvose zvaunoda zvinozadziswa nechigubhu ichi. Unotanga pari nhasi kuchukucha uchitaura sezvaunoda. Asi uchatanga uchigeza zuva rechina wabva kunoputsa miko yako. Magezero anda chigubhu ichi ndeyekuti wageza nesipo wapedza mazerera aya wapedza nesipo. Apo apanzwisa kapo pejira dzvuka. Aiwa pandapanzwa. Wageza nesipo yako muzaya wapedza. Ichi unokwatisa mvura yakachena isina chena kwakuchidira muchiperi chiya. Wotora chigubhu chako chagara chichukucha zuva nezuva. Uchukucha wobva wavhura 1 2 3. Kwakuchikuramba chikadza kudzose. Wakusvaga mucheka wokufuka. Ndofukira. Wotanga kufukira. Uchipopotera chazvo uri kuda. Wapedza tagara tine mhepo dzezvikwambo dzinotera nhukadzi dzinoshandisa nhukadzi. Kwakuchigarira ichipinda mumiri mako wakafukira chitora zvauri kuda. Wapedza womboti hapwa idzi nekuti mhepo yake painowanda pai muhapwa. Hatisoda kudzipa mukanwa muhapwa. Wapedza wochipomodza mvura iyaya. Kwakuchitanga kuchigeza. Uchipopotera. Wapedza muzaya usapukuta. Womirira wooma wozora mafuta ako. Zvatoperezve. Chigubhu ichi andikupe mazuva kuti chinogezwa mazuva mangani. Kuchigeza mpakara chapera. Chapera wotaya zvako. Hapana chekuti unozoti aiwa manjenje akazondipa zviro zvisingaperi kwete. Chawageza chinopera. Ina handibatise handirombesi chakaipa. Changu kuvhura magoni kudzosa vechumbo wakaenda kare. Kuti ugare zvakanaka nekutambanudzirwa zviro zvako. Nekananga wamabasa achitambanuka, zvichitambanuka zviro zvako zvifamba negwara rakanaka. Handirombesi bamuzaya. Sazoti aenda kazopiwa zvakazina gogo chigubhu ichi ndechogara upenyu wese. Wangu chigubhu ichi ukachukucha chinokuita zvose zvauri kuda. Usabhajete muzukuru kana chapera chadini? Chapera wobva wataya. Wodzoka wakufanira kuya kupinda mukati mesukudzo. Wosukurudzwa zvinhu zvofamba negwara rakanaka. Woneto hunhu mukati medumba kudumba ikoko azviziva muzaya. Tinombonoedza. Ita munhu kwaye kwete kuti wa kutaurisa. Aichokwadi. Chukucha uvhurirwa business. Mazuva ano kwete kuti unomuka ukangogara uchimirira spoon feeding. Zvazviri kutodawo. Ngakuvhura kadhi rese reukwati kwauri mukaranga. Peyese ndiwo uchangochirongera. Uchita business kwete kungogara. Mafuta ekuzorera. Sikuda kuti zvinhu zvi. Wakuda kupenya muzaya. Zvechokwadi muchemberi. Futa riripo. Tinorida. Asi rinoda ukwati roro mwerei wangu. Asi unopenya. Kunyange ukanzi uri kutengesa zvisingatengwe muzaya. Nefuta iroro zvinotengwa. Kunza zvati kutaura. Zvinotengwa. Nefesi powder inozorwa iyaya. Ukaizora kudai chese chaunota chinotengwa rega muzaya. Mira ndikurakidza inonzi face powder. Iripo panapa. Isa hatidi kutaura zvinhu nomuromo pamuzaya. Hatidi kutaura zvinhu nomuromo. Uri kuona inonzi face powder ndikutaura nezvayo muzaya. Inoita kuti ungo wakapenya. Pane vanhu. Kana murume wako anoti apa ndakuona sweet 6 ndakuona munhu manje. Wageza nemhiko yako zvese wapedza. Kutora face powder yako muzaya.
Uona. Okiza. Chitara zvauri kuda. Iwe nhingi ndoda kuti undorese munhu. Ndoda kufarirwa nomunhu wese kubvira nhasi mweya kusemwa ngauve pandiri ndoda kudiwa, ndoda kufarirwa uyu. Wazora mangu mafuta ako amazesa zora pamanza. Igwezvuka muzaya irori. Ndo paunozotora kamwe kamushonga twetwa uchanyika mucooking oil kwakuzora pamanza zviro zvakuchikira madoro kwati. Zvinotoendeka kakombooneka ukase munhu naimuzaya wangu. Ichokwadi kamburi. Unofana kuoneka semunhu. Kwete kusemwa unza azvipi ngokutengesa nyoka muzaya. Zvisi paudai unazorawo. Wageza wozorawo. Totanga utoizora ipa. Eka, uonekwa semunhu kwete kusemwa kamuzaya. Aiwa hapana kuipa muzaya. Unoita sokudaro. Kana kubva watozorera muno mukati mematare. Aiwa hapana kumboipa. Unoita sokudaro. Tishana matifuta tunoda makwati mangani ku. Pakare pang'ono. Pang'ono. Matatu makumi matanatu. Makumi matanatu. Hayo tinotenda. Igwezvo. Unokuendera kana ura kwati wako wewe uchitsvaga uona futa rako rila. Ichokwadi. Aiwa iroro pena business inotekera mandoro kwati. Kana uchuba kwanokuona semunhu ukaranga. Tinotenda mchana. Aiwa rina makachera uye usukurudzwe. Tinouya mchana. Katanurwe mhepo unokwanisa wakatakurana nazvo usukurudzwe. Kwakumbonotsvaga makwati. Aiwa pana nau ipapa zvakutotambanuka noka business kauri kuita zvakutotamba zvese zvanyora mumhiko zvinotambanuka. Ichokwadi mchana. Uchikira mandoro kwati. Tinotenda. Aiwa rina maka. Vakadiko manjenje. Soko kuchidiko kwabviwa. Soko adzoka. Ndokuzowanikwa kadhasi pakare chinambwe. Aiwa zvinenge zvichitambanuka buda achimbodya. Achidya nebhata. Kufamba sikupasa zvino vanenge vati wande. Kuri kudzudza kamureke bavarairwa kana ana soko. Kuri kudzudza muchemberi. Mureke bavarairwa ana soko momboenda momboti inga wozoti papaya. Wazoziya kuti kwata muchemberi wangu. Muchemberi. Aiwa. Hapana chinodzudza masports. Hapana chinodzudza soko. Tadzoka zvakare kuti muzondiitira mhiko muchemberi. Aiwa hapana nhau. Pasa zvifambe. Ndozvijereka kuti kumhiko ndo kwangu kwekuchikoredzera. Ndo pane uroyi hwangu hwese ipapa adzudza kungomunyora pamucheka mutsvuku. Ndosaka ndadzoka kudai muchemberi. Aiwa harina mhaka. Tivachikoredzera vanhu wabva wanyora namazita avo ese nemitupo kubaya aita chirema hamheno kwaanenge achidzudzira iko. Avaziye kuti muzukuru wamanjenje abatwe. Soko haibatwe muzukuru wamunhu mukuru. Abatwe. Aiwa mira tivapedzere. Vapedzere. Kuti anenge adzudza. Aiwa mazuva ano ndatopa mberi muzaya. Ndichimboziva kuti ndinodzoka kwamunhu. Ndochokwadi. Aiwa kana zvanga zvichichikira mandoro kwati zvinokudzwa muzaya. Chinodiwa kuti zviro zvisinge iwe unodzoka wovarerwa soko. Usingazovarerwa kani. Pamwe hausi kuzora, pamwe hausi kushandisa futa iwe. Kutariya vakandipa parakapera kudhaya. Makore anga awanda. Makore anga awanda muchitondipa rimwezve. Chakadiko chimwerere chako ichi chiduku ichi. Chimwere chinofara ichi. Chemisikanzwa ichi. Aiwa rega tiite kuti zvifambe. Aiwa ichokwadi rega tichikara kumagwaro. Aiwa. Ndovarairidza mangwana. Aiwa ava vakuwara manja. Vatakuvharira mubhodhoro umu. Aiwa todzigadzirisa. Machaziya kuti mira soko habatwi. Ndochokwadi. Ivo anoniziva. Nawi maonero andi kuita ngatingovaburitsise mabasa. Vatogara kumusha. Ngavabude mabasa. Nekuti wanyanya uroyika. Isusu tinongoti zvauri kuita muzukuru wangu wamanjenjenje ngazvidzokere kwauri. Chauri kubata chakapa zvoda kuti zviitike kuna soko ngazviuye kwauri. Mucheri wegomba ndiye anomirwa ari muzaya. Ndochokwadi. Asi hakuna kupotsa uchivarerwa asi ukozoita unotiwo chimbokuti pang'ono manjenjenje muri kwera ukondoti soko ndiriko.
Varairwa kana ikoko. Atiti munhu anovarairwa. Epo dzinosunga munhu ubva wavarairwa chaiko. Atiti munhu anovarairwa zvinzwa soko. Savarairwe. Savarairwe. Ndazvinzwa muchembero. Iwe nhau yako soko wakazongoti zii. Hauna kuzokumbirwa mucheka iwe mumvura iwe. Wakabva wangoti zero ndo pamwe ipapo muzaya panogona kunge pane pamwe papanobata panokupa futi kuvengwa nekuti zvavanoita ava mumvura ava vanomboti wakakugamuchidza ndo vanezenge vakukupa mhepo nekuti unenge wakanganwa saka vanoda kumboposa vachimbotaurirwawo vachitaurwa kuti wanjereke kuti aiwa ndiriko zvinhu zvotambanuka zvikavhurika waya wambokumbirwa zvemashavi ekumvura izvi nekuti vemumvura ndo vanopa ukwati ndiyo nhau yacho ya ungasabatike ka ayo kana ayo rudo rwuchitsvawo zvechokwadi wakagonerwawo wati ungafambira anozati unozokweseri kana watorwa kana isoko azati unere kana watukurwa mira ndibva ndakupati wedzere tukubhora kamuzaya nekuti munhu anofanira kunazoziva kuti uri haranga chaichayo yakakwanira andi wazvinzwa mira ndikupe tubhora iwe mhiko ndikamutsanadzo unoona muzaya akabhora akakako kanida kuti wetsvimbo anazonzwa ugonazogutsikana kuti ndine haranga pano andowapanzwa aya uri kuona akabhora akamuzaya aka zvaunokaita hapana chinombonyadzisa pamuzaya kabhora aka unokapfeka direct anozwa ukapfeka kupinda mukati akanonyunguduka muzaya akana zvakanoita akana zvakanokanganisa akana anditi wakapfeka muzaya osvaka kamucheka kako wazvinzwa ka ovhara anditi kanopfekwa 2 to 3 hours before usati wasangana nomunhu wako waona kuti maawa mairi akwana kana maawa matatu usanyanoke muzaya kakanyunguduka unobva wavhara kuti ita mhandara chaiyo wakaburitsa wotsvaga pekukayanika anditi wakayanika kabhora kako anditi kofurwa nemopo kanooma kanopfekwa several times muzaya misi nenguva kuzosvikira kapera pakugeza muzaya nyatsa kuisa mvura yako yakatonhora nyatsa kugeza uchidonongodza mukati mose kuita kuti tsvina dzese dzinyatsobuda ukaita zvokutamba vanhu vanzwa izvezvo vamwe vatone mimba netikubhora uti kanopedza masports tikubhora uti muzaya unonatsokudzoka nyama sedzinoti nganganga dzinodzokedzana panzvimbo anditi aiwa aizotogadzirisa akanike kusimbisa imba muzaya aka imba inofanira kusimba muzaya kanongoshanda tose tunoshanda zvakafanana andiwazvinzo unozodzokedzana kuti mukadzi chaichai akasvika unongochishandisawo uchigadziridzawo kamiri wako muzaya kuti usasemwa kuti rudo rurame ruchidini vanhu vanotengerwa zviguruguru nati kuti mabhora utwo asi hatidi kuzozingadza kuti muri matedze kuenda kubasa ufanira kuti ukaenda kubasa zviza kudzoka kumba kwake atakabhora toko kuita haya mazano miri wako akatonhora here muzaya aiwa miri tembiri chaichiri yakanaka aiwa ichiri yakatambanuka shandisa tikubhora itikotikoti muzaya uchandudza shandudza kuti muchembere aiwa soko rwendo runogara chiguruguru netikubhora kuti unotengerwa aiwa ndina mhaka soko kagaragara apo napapo moto unoita uchipushidzirwa muzaya usati nhatso wati rega ndoita kuziyana soko zvafamba wati rega ndibonozorora muvengi haazorore uri kunzwa soko nhasi anokupinda nedzimwe nzira saka mukubatsirwa munhu auzorore kuti zvandabatsirwa rimwe chete aiwa rega ndibva ndazorora seizvozvo wagona uchiita uchiuya uchikwishidzira moto wani moto wako aiwa rinotendwa soko unondisha nhasi chaichaibva unoshandisa kabhora ako soko usambomira usamiri kakaipa kabhora ikaka ega anonati ndikuona munhu mutsva soko ndiwazvinzwa ndanoshandisa kabhora ikako kanoshanda zvisingaite kanonyunguduka kana zvakanomboita pambe mushe soko mashandisiro angoita gare kuti pane chawakanganwa here apa kozoita nhau muzaya ndozoda kuti ungozoita ndichakutsvagira mushonga unonzi udzai vanhu ndokupfungaidza unopfungaidza kuti unopwititika usati wavhura mushando vamwe majera kuti munongovhura mushando kuseniseni vanhu vasati vamuka zviya motanga kupisa udzai vanhu mushonga wotanga kupfungaidza unokwezva igwezvo unokwezva makastoma inokwezva makastoma akati kwako atiti aiwa inovhura magonhi iyo aiwa uchekere zvakanaka soko
Unokwanisa chipwere chako kuti hanzida kusuwana manjenjenje. Aiwa ndochipadzisa. Aiwa utekere zvakanaka soko. Aita basa. Aiwa rinotendwa soko. Zvakanaka. Sazokanganwa kukumbirwa yandasimbisa iyo. Zvakanaka muchembere ngaita basa. Tekera zvakanaka soko. Zvakanaka. Makadiko Vazukuru matima ndese enyika vari mhiri kwemakungwa ari mukati menyika ino yatigere inofunga munondiziva ndetwa Gogo Manjenje wari chigogo chinorema pachitauni kwakadini kwenu kwese kwamuri ikoko inini Gogo Manjenje matambudziko angu andinobatsira vamwe magara munovaziva asi ndoramba ndichitsinhira ndichikurukura nemi ndichiramba chikurukura nemi kusvikira masunungurwa. Ini matambudziko angu andinonyanya kubatsiridza kune vemudzimba vaye vanotozviziva kuti vakaenda kwaGogo Manjenje anopedzana kudzacho dzose. Vane varume vakaenda kare, vane varume vari kudzudza vasingarire mudzimba vaye uyai mundione kuno kuChitungwiza ndikubatsire dzimba dzidzokedzane. Kune dzimwe nhau dzinoitika munhu unogona kunge uri mukadzi wechikwambo wakaswa mhepo yechikwambo yekuti murume achingosvika achingoskovhura goni anotanga kukusema achakuona sechiro. Ndokwanisa kukubatsirai todzosera mhepo yechikwambo kwayakabva. Murume otanga kukuona semunhu semaonero akabvira kukuita pakutanga. Haisi nhau yekuti Gogo Manjenje vanobatsira vanhu kadzi chete. Mukazoti adara Manjenje kunoenda vakadzi chete nevarume futi. Ndobatsira vazukuru vangu rume. Kune vane mhepo dzinovatera dzema spiritual wife dziya dzekuti anenge achirota achishandisa nemunhu womukadzi. Mhepo iyoya inovhara zvakawanda. Inogona kuti kunga kumabasa cheko unogona kuna kuvengwa. Laki rese rinotorwa nemhepo iya. Ndinokwanisa kukubatsirai wauya pano ndinokuitira mhiko yako. Ndakuitira mhiko yako ndinoenda mukati memadziva ndoenda ndokusukurudza kubvisa mhepo iya nekuti inosiya hunye hwainosiyaka ndokusukurudza vodzokedzana. Vaye vanonzi varore vaye munorora nevazukuru-kadzi vanonzi varorwe vanororwa. Kwete imwe nhau timbodzokera palakapa. Ndine vazukuru vangu inini vanotsvaga vanofamba mativi mana munokuendera kuno ndokubatsirai. Ndine futa relakira ndinaro neinonzi face powder yekuti kunyange paunofamba kana mamunofamba umo mamunenge muchienda munzvimbo dzemafaro unoda kuonekwa kamunhu unoda kuonekwa wakapenyawo kuratidza kuti uri munhuoka nokuti uri kushava kunosiyana unoda ukwati munokuendera kuno. Ndine futa randinaro vasikana asi nhau iripo nekuti handingakupe futa kuti ndokotora futa nekuti handingazore pamusoro petsvina muzaya. Ndinokutawo mhiko dzako tichibvisa zvese mhiko dzawakapikirwa ndichikusukurudzo ndokupawo futa. Kana ungasati wambofamba nechiguruguru muzaya unofamba nacho kana ungakapikirwa kunzi aiwa uchafa uri rombe rwendo runasi kuzombofa uri rombe. Kwete imwe nhau pane vamwe vanoda kuuchikwa ngati mbuya ndatambudzika mbuya handisi kubata mbereko. Haisi nawe tukangosvika kuro unatosvika kuti otora muti uyu ndakukuchika. Mumwe dzimweni dzenhambwe akangoita mhiko yake akuita mwana. Umwe akasukurudzwa aita mhiko yake nekusukurudzwa asina kupiwa mushonga akupakata mwana. Inini kana mapatya chaiwo munhu anotaura kuti Gogo ndikuda ndouchika mapatya kana kuchinja nyoka kuti kana ungachibarawo nasikana wakubarawo naakomana. Moya ndichikubatsirai zvinhu zvotambanuke. Distance is not a barrier. Hazvireve kuti kana uri mhiri kwemakungwa hauchakwanisa kubatsirika. Mwana chaiye ndinokwanisa kukubatsira. Ndinokuitira mhiko yako pafoni, ndinokusukurudza, ndakusukurudza. Kana pachida mushonga ndinokutumira ndoisa paDHL, ndokutumira mishonga yako. Zvinhu zvofamba negwara rakanaka. Gogo Manjenje aumbofa wakashaya zvotanzi kuti Gogo kubvira pandakazotumira kana kuti ukwati wangu kana kuti kubvira pavakandibatsira handichavabata. Inini ndinobatika kubvira inonzi 24/7 Vazukuru. Kunyange uri kure sei pawachaya runhare ndinokwanisa kukudaira. Ndabatikana ndotokutaura kuti muzaya panguva ino ndine vanhu vandiri kumboitira matara vandiri kupedzisa ngatikurukure nguva dzakati. Koita mapromotion kumabasa vari kuda kupromotiwa vaye. Mumwe dzimweni dzenhambwe unogona kuita munyama wekutovengwa kana kuti nemunhu wauri kushanda navo vachikubatira zvakaipa. Ndinokwanisa kukubatsira tichita back to sender zedu. Chakaipa chese chauri kuitwa nemunhu chinodzokera kumuridzi. Ndokubatsira muchipromotwa vari kutsvaga mabasa. Ndokwanisa kubatsira. Koita vari mhiri kwemakungwa vari kushaya mapepa. Nditsvagei ndibate ndikubatsire mukwanise kuwana mapepa enzvimbo dzenyika dzamuri kugara. Ndabatsira vanhu vakawanda vari mhiri kwemakungwa. Hatikwanise kuti tingadome mazita asi ndotozviziva kuti kwamuri koko mabva matoziva kuti muchembere wedu uye vasina mapepa ndibatei ndikubatsirei muwane mapepa enyika dzamuri kugara. Zvinhu zvitambanuke negwara rakatambanuka. Kwata varume vakasungwa
varume vakasungwa nevamwe vanoda kusimbisa musana. Kune varume vane misana yakaneta mudzimba umu, muri kutange muri kutizwa nevakadzi. Ndinawo mugwenzira ndinokugamuchidzai. Ndine gwenzira munotsveta muporiji rekuti kana wangu wakasunga posununguka. Ndine rimwe gwenzira unoisa mumaheu kana kuti mukasupa kana musupu yezondo musana wosimba. Nekuti chinonzi munhu musana unenge wakasimba. Varume nditsvagei uripe mushonga wokusimbisa musana. Koita unonzi mudanhatsindi. Kune varume, kune vamwe varume vakazvarwa zvisina kunyatso kukwanira chaiko chaiko. Muri kundinzwa? Makazvarwa musina kunyatso, hakusi kuti kuda kwako asi zvinhu zvinogona kungoitika. Ndinawo unonzi mudanhatsindi wokuti munhu usvika pachinzvimbo chaipo chaipo munonditsvaga ndokubatsira. Iyi handibatsira vanhukadzi chete, vanhurume futi ndinobatsira. Muve nezuva rakanaka. Saka Gogo, mimi munowanikwa papi? Inini kune vanondiziva ndinowanikwa kuChitungwiza kuRiverside. Vamwe vari mhiri kwemakungwa munokwanisa kuenda kuFacebook page kwangu kwakwanzi Gogo Manjenje Manjex. Koita nhare dzefoni, ndine nhare dzangu mbiri. Yekutanga 0772 349 800. Ndikandidzokorodze futi munozoti hatina kuinzwa. 0772 349 800 ndo imwe nhamba yacho. Koita imwe yacho 0774 198311. Ndoidzokorodza futi zvekare 0774 198311. Ndisingakanganwa pamwe pandandasira pane vamwe vane matare avo ekumvura vanoda kubatsirwa matare avo ekumvura. Inini ndinorapa neshavire kumvura. Munokwanisa kuti tobatsirana zvinhu zvofamba zvakanaka. Kana mabiko acho ndinokwanisa kukuitirai ndichigadzidza manjuzu ayo. Manjuzu ayo anoita kuti mukwezvwe muwane ndarama dzakati kwako. Handirombesi ndati ndigare ndataura mogona kuzoti aiwa pataurwa zvemanjuzu ndofunga manjenje anorombesa. Kwete, ndinoropafadza vanoita mabasa avo emaoko, vanotsvagawo mabasa avo, vada kushanda mabasa avo. Handirombesi. Gogo, karibu kudzosera mumashure. Ndidzoserei henyu. Hakuna here vazukuru vanombouya kwamuri kuti zvamafarichiteera izvo chaGogo hazvina kufamba? Nhau dzakafanana naizvozvozvo zvinogona kuitika nemhaka yekuti mumwe anouya pano pamatare. Asvika mukati mematare ndobva ndamutora kuti nhau yako iyi muzaya iri kuda mhiko yako, iri kuda kuti usukurudzwe, ndobva ndakupa chigubhu. Zvakafana panhau dzezvikwambo. Chikwambo hachiende nezuva rimwe chete. Ende dambudziko remweyo chikwambo haripere nenguva iyo. Mumwe anogona kuti akauya kutaura chokwadi mumwe pamazuva mairi matatu, mumwe zvinhu zvake zvinototanga kutofamba. Mumwe zvinogona kuti zvimutorere nguva. Wamutaura kuti aiwa muzaya dare randakuitira kuti harisi kugumira apa. Iye anogona nguva kuti Gogo ndiitirei mhiko. Aenda. Ko muzaya pari kuda kuti usukurudzwe zvinhu zvako zvifambe negwara rakanaka. Kana kuti toramba tichisesekedza. Mumwe anoita kamwe chete otofamba kuti akupiko. Manjenje uya hagoni. Asi zvawamutaurira kuti ngatifambei nenzira iyi tinosunungurwa, mumwe hateedzeri. Basa kuzofamba osvibisa zita kutaura manyepo. Asi hachakwanisa kutaura chokwadi kuti ndakanzi ndite chakati nechakati chandisina kuita. Saka chinyatsotaurira vazukuru vanyatsonzwisisa kuti kana chinge ndakupa mhiko inofanira kuteedzera. Ndiyo nawo. Mumwe anoti wampa mhiko ende anogeza mazuva matatu. Pauri kunoputsa usacheuke, anocheuka. Achataura kuti mhiko yayo inotomboshanda kana manjenjeje. Mhaka iripo ozochiongorora kana kuti wapinda mukati medare. Ko muzaya ingoro wakacheuka. Nekuda kuti ukaita mhiko yako ukaicheukira hapana chinofamba. Mumwe wamupa kuti geza mazuva matatu. Wamupa sanhasi. Muzaya ageza. Ajamba. Ozoti paya. Asukurudza. Paachazosara ogeza. Mhiko yeye ndo neisunga nezai. Zai rinoora. Zai anozosara ozosvika pakutopedza kugeza zai raora. Hazvishandi vazaya. Chandoda ndechekuti kana ndakupa zvandakupa kuti ushandise, teedzera mwaka nemazuva zvandakutaura kuti ita zvakati. Ende paunongochidzoka ndiye ndichiongorora. Kwete tukayakazuva rimwe chete kuti ndakatoita mhiko hapana chakambofamba. Unenge usina kuteedzera zviro zvako negwara rakanaka. Kana wauya pano usina kunzwisisa, ndinetse uchinatondibvunza wandibvunza Gogo zvinoitwa sei, ndinokubatsira kusvikira zvinhu zvako zvatambanuka. Koita pamwe pekuti munhu auya abatsirwa, hauchapa chiremba nguva. Munhu chiremba anopiwa nguva kana mwedzi miviri
mikara mitatu uchiona zvinhu zvakuti pane chakusando. Mumwe anoti nhasi aya kwaGogo Manjenje. Abva anoenda kwangana. Obva oenda kwangana. Ozochizvisanganisa zvose. Hakuna chinofamba azaya. Ukangwapinda mukati medare raManjenje uchiti ndoda kumbosunungurwa, unombondipawo kanguva nemukana kuti rega timbona kuti muchembere uyu achandisvitsa papi. Kwete kusanganisa zvamwe muri kusanganisa mozotanga kuti aya kupi Manjenje aziya zvaanoita kana ari Manjenje wandoziya chigubhu chake ndinacho. Unenge usiri kutedzera zvinhu zvako negwara uri kusanganisa zvinhu. Nhasi uri kuti Mutauro, nhasi uri kuti kwaManjenje, nhasi kuna kupi. Kana muchida kubatsirana nesu imbondipawo nguva nemukana. Koita imwe nhau iripo. Pane vamwe mukadzi anogona kugadzira kuti aende kumwaka kasingaperi. Kana uchida kuti tidzorere todzorera. Ndinaro futi gwenzi rinostopa inonzi bleeding. Yakaraudzira yeye kuti unotora kuti mazuva angu pamwaka uno nguva yaraudzira ndokwanisa kukubatsira kuvhara ropa. Vakadzi vari mudzimba vari kunetswa namarwei ivai ndisvagei ndozvipedza ndokubatsirai zvinhu zvofamba negwara rakanaka. Todzosa rudo rwepakutanga nemhaka yekuti vamwe madzimai hamusisina mufaro mudzimba umo, hamusisina rugare, varume vamwe vakasaenda kare kare, hamuchapuwa rudo rwakakodzera. Makadzi ekubhengi akatotorwa akutogara nana nini kunzoko koko. Uyai munone ndikubatsire mupudzoserwa mabhengi kadhi, mudzoserwe rudo rwenyu rwepakutanga ndokubatsirai. Kune vari kutsvaga varuda kuroorwa, vari kutsvaga vetsvimbo varuda kubatsirwa kuti zvitambanuke ndokwanisa kubatsirai. Kwata vazukuru vangu vamwe vari Joni vari kunana Zambia, pane vamwe vanoshava mashaviro anoita kuti waone ndarama muonekwe kumabhawako munonditsvaga ndokubatsirai. Kune futa nekuvhura laki uchiwana ukwati. Imimi ichokwadi here mungatiudze here zvamakabatsirwa naGogo Manjenje? Ichokwadi, ndakauya pana pa 2017 mushure mekunge murume wangu aenda for 4 years. Ndasvika panapa ndakamboita nge munhu arida kudhauta, ndobva ndaita zvavanhu vakanditi vaite zvinhu zviri simple zvokuti panguva iyo unogona kutadza kuti ozvigamuchira here kana kuti zvavanoita zvacho. Mungatiudze runyatsotsanangura zvamakaitirwa naGogo? Ndakauya pana pa 2017 data ndicharangarira. Ndauya pano ndakasvika Gogo ndakavaudza nyaya yangu. Gogo akanditi hazvinetse muzukuru, ini ndichakubatsira maererano nekutaura kwauchaita. Ndofunga ndakataura navo Gogo, ndataura naGogo ava vakanditi iwo ita mhiko. Ndokubva ndaita mhiko. Ndakati saka zvamuri kundiitisa zvindo zvichadzosa here murume wangu? Vakati hongu murume wako ndaona adzoka. Ndakangova nekutenda. Asi panguva yezvinhu zvaingondiita kunge zvinhu zviri zvandisinganyatsonzwisisa kuti jira randiri kunyora iri ijira raunonyora uchitaura zvauri kuda. Jira irororo zvese zvauri kuda izvozvo ndozvichaita sei? Zvichaita kuti murume wako adzoke. Zveshuwa ndakanyora sekudaro. Ndaita sekudaro. Ndanyora mhiko yangu ndofunga ndakambogara almost a year. Ndichita kuti pane zvichazobuda kana kuti pane zvandichazosanganawo nazvo. Zveshuwa ndakatanga kufonirwa nemurandarume. Nhamba dzangu ndanga ndatochinjeya dzakanga achinjawo, but ndiye akanditsvaga. Anditsvaga murandarume akauya akati ndokumbirawo ruregerero. Ndakati ruregerero rwei? Ina handizivi kuti inini ndakautadzira here kana kuti ndimakanditadzira. Ndakangotanga kungoona zvinhu zvese zvaakungoendeka. Saka pane zvimwe here zvisiri zvemurandarume zvimwe zvamakabatsirwa naGogo futi? Zviripo. Pane zvavanoita Gogo kava. Vakandiudza kuti uya nechigubhu inochera mvura patepi. Ndobva ndanochera mvura yangu patepi. Ndachera mvura yangu patepi Gogo ndobva ndavapa chigubhu chine mvura yandachera patepi. Ndobva ndavapa Gogo ndobva vaisa bute ravo. Vakati chigubhu ichi ndochauchashandisa kana murandarume wako achinge abuda zvakare unongochisheka. Wachisheka chigubhu ichi ndochaita kuti murume wako aramba achingofunga kuti kwandabva kuya kuya kwandabva kuya kuya. Zvinenge zvineiwo ndakasvika kumusha kwedu. Kwaraswa kwabiwa mari in fact vanhu vanga misplaced pavakanga vaisa mari. Ndobva ndatora chigubhu changu cheche ndakati Gogo vakambonditi chero chauri kuda chese kuti chiitike ukangotora chigubhu wakasheka zvinobva zvaita sekudaro. Ndofunga ndakasheka chigubhu ichi 3 days. Day rechi4 vanhu pavakanga vakaisa mari yakanga yadonhera mukati mesofa. Ndobva ndataudza ndakati ini ndine hope dzandarota, asi ndiri kunzi mari iri muno mumba yatange kutsvaga mari. Apo ndiri muenzi vanhu vatongondiudzawo zvondifana patakashaya mari so bva ndatongotsvaga bva tawana mari bva ndati mari yenyu iyi. Makadi yenyu mama? Ndiri pangu makadiwo. Ndimiwe mumwe wakabatsirwa naGogo Manjenje. Ndingada kuti mundizivewo zvapupu zvezvimwe zvamakabatsirwa naGogo Manjenje.
Alright. Inini Gogo Manjenje ndakatanga kuvaziva ndichibva kuSouth Africa. Ndaive kuSouth Africa. Ndichibva ndangonzwa kuti kuna ambuya vari kugona kugadzira uku. Saka indaive nematambudziko angu anga akatowanda. Asi panguva iyoyo ndaingofunga nhau dzinechekuita nemari kunyanya ndikati ndoita seiko zvinhu zvacho kuti zvibatane. kuSouth Africa ndanotsvaga basa racho ndangoshanda mbichana richibva rapera. Saka ndakangokwanisa kuti shoma mari yandaive nayo bva ndahodha ma-iPads aive 10. Ndikati ndonotengesa kumba kuti ndiwane mari. Ndasvikawo kunoku, ndichingosvika kunoku, ma-iPads ayakabva anzi ari outdated. Zvekuti kutengesa kwachina kwakanetsa, vanhu vese vaipota vachiuya vachimatarisa ma-iPads aisatengwa achinzi anoda kumboitwa ma-iCloud and what. Ndanetseka. Vandangosvika kuno ndaudza shamwari yangu ndikati kuda kuenda kwaManjenje uku pamwe tinobatsirika. Shamwari yangu ichibva yati aiwa inini mari ndinayo yedare handei. Ndichibva ndamuperekedza ndakasvika paManjenje ndichibva ndasara zvangu ndakagara nchita sezvo ini ndandisina kurongekawo panyaya yemari. Kati ndingogara. Ndakagara shamwari yangu yakapinda ikanobatsirwa. Yabatsirwa ndakasara ndiri kumashure. Ndakagara ambuya vasina kundiona vakangoti ko munhu wauya naye ari kupi. Chibva zvanzi akagara mungauyi. Chokwadi ndakashedzwa ndakasvika ndikanogara zvikanzi ufunge ndangodzidziswa kuti pane zviri kukunetsa zviri kukushungurudza. Handina zvakawanda zvandoda kukupa. Ndoda kukupa chigubhu. Vakagadzira chigubhu chavo chavanoisa fodya vakabva kuti unonosvika kumba uchisheka uchigeza mazuva 3 uchipopotera nekunatira. Idi ndakangonoita zvinhu izvozvo. Vanhu vese vakanga vauya vachiona ma-iPads aya vakatanga kudzoka. Vachibvunza kuti tazofunga kuti tingotenga ma-iPads even achida kuaudetwa kudaro. Ndakabva ndangotengesa ma-iPads ese ari 10. Ndichibva ndadzoka nokuti gogo vanga vakati chigubhu ichi ndiri kukupa kuti umbonoshandisa uone chete simba randinogona kubatsira naro. Zvakadaro ndakabva ndangosangana nemari. Ndichibva ndadzoka ndikati aiwa gogo chindigezesai. Vakabva vandigezesa. Vandigezesa murume anga ari kuSouth Africa zvakare wandasvikowana ikoko aine mumwe mukadzi kuti ndizonoti nditsvage basa. Akabva atanga kundifonera anga kusaita zvokundifonera kana kutondipa mari. Akabva angonditumira mari nguva iyoyo nenzvimbo dzakasiyana siyana dzakangotanga kuvhurika zvinhu zvangu. Mafoni ndakatanga kutumirwa ndaive nefoni imwe yanga ine problem yainetsa kunzwa panguva yacho ndichiomera kutenga asi ndakabva ndangotumirwa mafoni 2 kuSouth Africa panguva iyoyo. Saka Gogo Manjenje kubatsira kwavako kwekunyepedzera. Ndizvo chief here zvamakabatsirwa kana kuti patori nezvimwe futi mungatsanangura? Ndingatotaura nchiti zvakawanda nokuti murume wandikutaura uyu handii ndikuti akanga ane mumwe mukadzi kuSouth Africa. Asi panguva inoyi atoo munhu wekutoti ari munzira kuuya kwandiri uyezve anogara achitouya kuno. In fact tadzokerana. Saka Gogo Manjenje vanobatsira.